Abba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchira vateereri veEvangeli. Ndinoitwa mufundisi Trymore Muparinga. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom ndeerelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them. And they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, deliverance chakapera. Kokungoti takapera mazina. We all fall short of the glory. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana chakatotanga kuitika kufiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. Second Kings chapter 8. Second Kings chapter 8 from verse 1. Then spoke Elisha unto the woman whose son she restored to life, saying, Arise, go thou, and with thy household, and sojourn whosoever thou can sojourn. For the Lord had called a famine. It shall come upon the land for 7 years. And the woman arose and did after the saying of the man of God. And she went with her household and sojourned in the land of the Philistines for 7 years. And it came to pass at the end of 7 years that the woman returned from the land of the Philistines. She went forth to cry unto the king for her house and her land. And the king was talking with Gehazi, the servant of the man of God, saying, Tell me, I pray thee, all the great things that Elisha has done.
And it came to pass, as he was telling the king how he had restored a dead body to life, that behold, the woman whose son had been restored to life cried to the king for a house and a land. And Gehazi said, my lord, O king, this is the woman, and this is her son, whom Elisha restored to life. And the king asked the woman, and she told him. So the king appointed a certain officer, saying, restore all that was his, and all the fruits of the field, since the day she left the land, even until now. Let me explain, then I can minister this way. Now iri pano ndiye mukadzi akauya kuna mambo achida restoration kana kuti kudzoreretwa zvinhu zvake semunhu anga abuda munzvimbo for 7 years under the prophetic instruction yaProphet Elisha. Ataurirwa kuti nzvimbo yauri kuchauya nzara for 7 years, saka wasuduruka hako wozodzoka later. As you know, Elisha is a true man of God. Zvekuti aiva right yekuti pane kuti kuve nedrought kana kuti nzara. Let me pray to God kuti mvura inaye uregere kubuda hako munzvimbo. But he is a prophet who prophesied under the Spirit of the Lord. Zvekuti kana achiziva pfungwa yaMwari, you will never pray to change the mind of God, but you only pray to walk according to the ways of the Lord. So Mwari ndova muzivisa, there is a drought coming for 7 years. Saka nokuti mukadzi uyu akashumira zvikuru mulife yaElisha. Elisha ndowa akakwanisa kuzivisawo kuti munzvimbo yamuri kuchauyawo nzara for 7 years. Saka mukadzi ndokubva asuduruka for 7 years akaenda kunzvimbo yemaFilistia. Agara ikoko 7 years dzapera, ndokuronga kudzoka kwakudzoka back to the land achida kuona mambo. Saka musi waakauya on the right day. Why? Because on that day the king was in conversation. Mambo vaitaura na Gehazi anova muranda waElisha. Mambo vachitaura naGehazi vaimubvunza kuti chimbonditaurira imbotsanangura mamiracles aitwa nemunhu waMwari waunofamba naye Elisha kuti akamira sei. Gehazi kwakutanga kutsanangura chino nechino. But ndokuzomenshena another miracle. It is so outstanding. Siganzi munoziva here kuti munhu waMwari kune mukadzi kunzvimbo yeShunem akafirwa nemwana. Elisha akanamata kumwana iyeyo. Mwana iyeyo ndokubva amuka. So mambo nyaya ikava so exciting kwavari kuti even the dead are rising in my community. But changa chashota now yaiva evidence umbowo hwemunhu wacho akamuka kuti mambo wachiona. So mukadzi uyu musi waakauya to the king kuzopresenta nyaya yake yerestoration yekuti ndadzoka ndaakuda zvinhu zvangu zveupenyu hwangu. Akasvika mambo vachitaura naGehazi. Mambo ndokubva vachikurukura kudaro naGehazi. Gehazi ndiye akazoerekana ataura achiti, mambo panhau iyi ndakutsanangurirai yemirako yakaitwa naElisha yekumutswa kwejaya, zvaita zvakanaka pakuti jaya racho nderiri, mai vacho ndevava. Paakapedza kudaro, Bible rinoti mambo ndokubva vaappointa a certain officer, a man of a higher rank in authority, kuti iwe chitora mai ava nemwana muvape zvinhu zvavo zvavanodizevha
vadzorerei munda wavo, vadzorerei nemba yavo, uye zvakakohwewa pamakore avanga vasipo vanofanirwa kuzviwana. Zvondiburitsira pachena kuti drought yakamentionwa naElisha kune mukadzi uyu, kuti there is a famine coming, yaiva famine yaigona kuaffecta certain individuals, but vamwe vachigona kukohwa mairi, nokuti mambo paanoti ipai mukadzi uyu zvaaifanirwa kunge achiwana for 7 years, kureva kuti pa 7 years dzanga ari absent kune zvaitowanikwa munzvimbo iyoyo. Saka akundinetsa ndehapa, what kind of a famine? It is very selective. As I'm preaching to you, you know, kuti munyika yatigere kune vamwe zviri kuita, kune vamwe hazvisi. That's the type of famine I'm trying to preach. Kuti munyika yatigere mumwe ane mari zhinji, mumwe haana kana senti. That kind of a famine, it is very selective. Kuti mumwe izvezvi akaguta, mumwe haana chaadya. That kind of famine is very selective. It can target certain type of people. Vamwe ichiregedza. Saka mhando yenzara yakadaro yawa kunzwisisa kuti iri so common in life. Vhangeri raJehovha rauya kuti riadrese ichangoaffecta hwako kuti ugone kupona pairi. So Elisha akarayira mukadzi weShunami kuti God is going to cause a famine in this place, so you can go and sojourn in the land of the Philistines. Drought yauya, mukadzi anga asipo, but the time yaakadzoka ane restoration yaari kutsvaka. I've come to tell you this. Munhu wese paakauya kuna Mwari, he wants a turnaround in his life. Hakuna akangouya nokuti pane nhau yekunzi uchaenda kudenga. That one is there, and I believe in going to heaven. But there is a restoration that can be done mu life yauri kurarama nhasi. Nokuti inzwa, Satani haana kukutorera denga. Satani angangodaro akakutorera wanano kana basa kana upenyu hwakanaka. Saka munhu achiuya kuna Jesu ane restoration yaari kuda mulife yake, ane zvaanotarisira kuti Mwari vamuitire. I've come to tell you, God can do it, but there are things I need to teach you before you move into restoration. Kuti chii chakaitwa the Shunammite woman chakaita kuti restoration yake ive so quick after 7 years. Ndovuka sometimes as I'm preaching, zvakwa zvinokusvika mu 7 years, maybe zvine 3 years, 4 years, or else kudarika. But one thing I know, there is nothing too difficult for the Lord. There is nothing too difficult for the Lord. God can attend your case and solve it. You remember the case yemurume aiva Bethsaida for 38 years. Unoziva here kuti Jesu paakamuporesa, iye Jesu wacho anga asati asvika 38. Nokuti Jesu akatanga ministry at 30 and he was crucified at 33. But akaenda paBethsaida akanosorovha dambudziko remunhu raane 38 years anaro, but iye ari kusorovha asati asvika 38 years dzacho. Kureva kuti no matter the years, his grace is sufficient. No matter the time yazvatora uri mazviri, believe God, for his grace is able. His grace is sufficient. So mukadzi apiwa shoko rekuti there is a drought coming. She moved out of the land. Haasi kumuva firstly because of the drought. She is moving firstly because of the information. Kureva kuti ari kumuva mu obedience kwete mu disaster. Ndakati iyoyo ikava foundation yekunamata kwako, kuti what moves you is not what you face, but the God you worship. Life will become easy and better
kuti chinomuva iwewe chaunonyanyochira chaunonzwa zvichiita kuti unamate Mwari akasava matambudziko but akava Mwari wacho, I guarantee you get your answer. But nature yemunhu zvinonyanyomuva munhu kuti atsvake Mwari kunenge kusiri kuda Mwari, kunenge kuri kuda kubatsirwa naMwari, which makes the case complicated now. Nokuti iye Mwari wacho nyangu achibatsira but anoda ukama nevanhu vaari kubatsira. He wants fellowship, a relationship with his own people. But munhu ndokuona kuti aiwa nekuti pane dambudziko riripo Mwari vakagadzirisa nyaya iyi ndichavanamata. Variko vanhu vanotodaro kuti Mwari akandikomborera ndichanamata, Mwari vakandiitirawo zvakati ndichavanamata. Let me tell you something. Vasati vakuitira zvaunofungidzira kuti vakakuitira uchanamata, Mwari iyeyo haasi worth here kuti umunamatire kuti ndiye akasika iwewe. Nokuti yawakamirira kuti asorove idambudziko rawakawana wakutorarama, kureva kuti ndiye akatombotanga newe long back. What you are facing now achisete standard kana level yekunamata kana kuregera. Mwari akandikomborera ndichanamata. Sakureva kuti yekuti akakusika he is not worth kuti umunamata kusvika agadzirisa basa. Nyaya yawakamirira kuti Mwari wasorove kuti uzonamata Mwari aone kuti idiki here, icho chipo cheupenyu kurarama kwaunoita kudai so, is he not worth kuti umunamata? Nokuti donzo rekunamata Mwari, Mwari haanamatwe nokuti anopedza matambudziko, anonamatwa nokuti ndi Mwari. Yekupedza matambudziko evanhu ndotsika yake. Let me show you this. Zvinoita kuti ndiremekedze baba wangu haisi nyaya yekunditengera bhutsu kana hembe. Lese ndiri mwana mudiki ndochengetwa navabereki. Zvinoita kuti mwana aremekedze mubereki wake, kuti ade mubereki wake chinowana nokuti mubereki wake. Basati pataurwa kunzi akambokutengera chii mudhare, akambokupei chii chaakambokurongera, kusati kwaendwa kweso, chinongoita kuti mwana ade baba vake inyaya yekuti ndi baba wake. Yakatodaro yakatopera pasina maextra. But munhu zvino akasikwa naMwari kuti achinamata Mwari anotoseta condition. Iyi condition yawaakuseta yakatokuwana after watoblesswa wapiwa a gift of life naMwari. So there is no excuse kuti ndichanamata kana zvaita so, nokuti donzo rekunamata Mwari haisi yekuhaya Mwari kuti nhamo ipere. Relationship yekuwirirana neakatisika ende iyoyo itsika yake yekupedza matambudziko evanhu. I don't know why I'm going that angle, but let me go back to the scripture. 2 Kings chapter 8. The Shunammite woman apiwa message na prophet Elisha. There is a famine coming. Saka iwewe buda munzvimbo ino, enda unogara kunzvimbo yevaFilistia for 7 years. Then after 7 years you must come back. Kureva kuti chiri kusumudza mukadzi uyu kuti abude kwaanogara is not the famine but a prophetic word from the prophet. Shoko raElisha kwete kuti drought yanetsa mukadzi akazoti haichokwadi regai ndiende. No, before the drought shoko ndokubva raministwa mukadzi kwakusimudzira kwakurongedza mabhegi. Kureva kuti paakarongedza akatanga kufamba kune vakatomubvunzawo kuti zvaita sei. When you walk according to the ways of the Lord or according to his word, there are people who question you. Iye kuti hakuna anombokukwesena inyaya yekuti hausati warongedza ukafamba murwendo rwacho. Mukadzi uyu paakarongedza mabhegi akubuda, vanhu vakatobvunza kuti kwakanaka here. Iye akati hakuna.
vanhu vakatinda vakurira itu zvikanzi aiwa there is a famine coming kwete kuti kwatova nefamine. The prophet has said there is a famine coming. Saka vanhu ndomwe vakatanga kumuseka kuti nzara yacho haisati yapo, you are already moving. But that's one thing I want to show you. Kana munhu ari muna Mwari, when you are spiritually alert, you are always ahead of everything. When you are spiritually alert, you are always ahead of every matter. Look at the life of Joseph. Before the drought came to Egypt, he knew it. And he had solutions before the problems. When you walk according to the Spirit of God, you are spiritually ahead of the natural activities of the world. Let me show you something. Ngirozi dzakasikwa. Saka wasikwa ngirozi inonzi Lucifer. Yakazova Satan. Kukasikwa imwe ngirozi inonzi Michael. Ndiye mchinda wehondo. Hondo yaJehovha. Kukasikwa inonzi Gabriel. Yedzimwe dzakawanda apapo, but I want to touch the three major ones. Michael achisikwa ari wehondo. Mwari angasati atombodenwa kana newani munhu. But God was always ahead. Achitoziva kuti pana achamuka chete. Michael haana kusikwa nekuti Satani apanduka. Ayo vakatosikwa same day. Mwari achiziva kuti avatsana vanenge vachapanduka. Saka vacharohwa neuyu. Zvekuti Lucifer na Michael pavaifamba vese hapana aiziva revelation yechaakasikirwa. I imagine dai Michael na Lucifer vakazviziva, but vaitofamba vese hapana aiziva, only God knew kuti wana akada kuita mambara uyu ndiye anenge achirova vese. That's why power parakaiswa muna Michael, God knew Michael will be loyal, but Lucifer will never be. So there are times yekuti paunoti Mwari vakandidai ndichazodai. You cannot fool God. He knows you better. He knows you more than you know yourself. Iye akatokusika anokuziva kudarika maziro aunozvita. Zvokuti pamwe paunofungidzira kuti waaraita hausati. Ndozvaunofungawo pazera nemafungiro ako, but nekuda kwaakakusika maziro ake andoziva kuti munhu achiri mumbishi, achiri kuda kunatswa neshoko. Ndaamachuwa manje kana Mwari vakandikomborera nezvakati, I can handle now. Inyaya yekuti uri kuzvida chete. But when you go deeper in understanding, let me go to the scripture. So mukadzi weShunemi paari kurongedza mabhegi achibuda, handiti kuti kune vazhinji vakamufarira, but she was doing the right thing. There are people who are afraid of opposition while they are doing the right thing. It's better to have opposition while at least you are doing the right thing than to have much friends while at least doing the wrong thing. Zvakanaka kuti pave neruvengo, izvozvo hazvingabatsira upenyu hwako. Zvakanaka kuwana mukadzi weShunemi arongedza mabhegi achibuda, vamwe vachiramba vakagara, ende vari kusara vakagara. For the meantime, they are correct. Why? The drought or the famine is not yet in the land, but the word has gone forth. Uchaona kuti kana wakuita zvaMwari, there will come a time when you don't look as if you are using common sense. Vanhu vanotogara newe pasi vachikukorekta kuti aiwa upenyu hatidai apa mamhanya mazoda kunamata stereki apa mazodai. Why? Because there will come a time or a period yekuti Mwari vanoti kuna Noah, pinda muareka. Noah haasi kupinda nokuti mvura yaakunaya, ari kupinda nokuti anzi pinda. Saka Noah paari kupinda haasi kuwanda mvura, ari kuteerera achaunza mvura. So that period vanogona kuuya vanhu Noah apinda kuti ndakumhanya, so hakuna chinhu. And I want to assure you, God will allow such a time.
Let me preach reality here. Elisha is a true man of God. 2 Kings chapter 8 of that. Akataurira mukadzi weShunam kuti there is a famine coming. If he is a true man of God, instead of preaching a famine, ari kudii kungonamata to change the issue. He knows the reason why the famine is coming. Oza kuna imwe situation yaunoti daenda namatirwa ndawana breakthrough. The real breakthrough is when you come through the real understanding why you are in that situation. Dambudziko rawinaro chako iwe kungoti dai ndabuda. Ndakati let me assure you, let me give you some word. Munhu wese ari problem anoti dai ndabuda problem. Fungwa iyo yakanaka. But let me help you deeper. Ndokuti iri too ordinary. Ndokuti ndo zvinofunga munhu wese ndabudzi. Ndikabuda mudambudziko life ya right. Kana wamwana waMwari auchafunga kubuda muproblem, waakufunga kuburitswa naMwari wacho muproblem. Nokuti ukaburitswa naJehovha, I tell you, anokuburitsa achiziva zvichaitika kana wabuda. But ukabuda wega unozachakapa dzimwe nguva wasikana kuti unozonza kuti ifambi pabharakati. Good thinking. Anga ari kumusha ndokuona kuti ndaakufa nenzara. Basa hapana. Kwakuuya mutauni kwakuuya pfambi kureva kuti achinja mafiro akuda kufa achirwara. Iye anotoona unga pane zvaatorongawo zvaanani gamba achinja mafiro ake. Ukaida kuraiwa nenzara ukachafa akaguta achirwara. Kungochinjawo kwekufira otoona sekunge dzadhonza chaizvo. Why? Nokuti munhu akafunga kubuda mudambudziko haana kufunga Mwari angamumuritse mudambudziko. Equation yezvinhu zvako ikashaya Jesu ikava good thinking is not enough. Good thinking yega is not the grace of God. It won't take you anywhere. Let me go deep on this text. So mukadzi aparidzirwa kunzi Mwari vari kukonzera drought pano. The Lord has called a famine in this land. Rise up, move out for 7 years. But after 7 years, you must come back. Naye Elisha augone here kunamata kuti nyaya yedrought ikanzurwe. Elisha was a very good man of God, very prayerful. But on this matter, he preached a famine. When a man is not yet mature in the things of God, you doubt a man of God when a man of God speaks of a famine. Nokuti wese ahadi famine, he wants good things. But yet, there is a certain level of a famine that can elevate your level. Apasi pese panofanirwa kuitika zvakanaka kuti pave nechakanaka. Pamwe pacho panoitika zvakaipa kuti pabude chakanaka. Is to not understand my life. Let me give you a simple example. Kune musikana akafirwa nabereki wake, akuchengetwa namai nini munin'ina wamama wake. Saka the treatment was not good. Amai nini ndokubva vati wewe ndiwo akuita juti repamba, vana vangu ngavarare zvavo because mai ake vakafa, saka yeva ill treatment. Saka mwana uyu ndiaimuka kuma5 achiita juti. But musikana uyu ndokubva ati beta kunamata Mwari nyangwe ndiri musituation yakadai. Ndakati ndopfungwa yakanaka iyo mukunetsa kwazvo involve God. Ipapapa paari kufunga kunamata Mwari, Mwari vari kufungawo chakanaka chekumuitira. Saka ndokubva atanga kunamata Mwari. Situation yake paakatanga kunamata became worse. Aimutswa kuita juti na7. Paakatanga kuenda kuchechi ndobva amakirwa kunamata akatanga kumutswa na5. But guess what? Kuma5 kune shasha inodrive magonyeti inodiwa
kudepot na 5. Saka iyoyo ndo yaigara muraini iroro isati yarora. Saka musikana waingokwanisa kuona asati aenda kuDRC ndeuyu anomuti aya. Life yemusikana ichiita worse to get the best. But izvozvo unogona kuzvinzwisisa kana wakunamata Mwari wakuziva kuti Mwari wakatendeka. But when you doubt God, you want things to be good all the time. But I want to assure you, whether they are bad or they are good, continue to worship the Lord. He is faithful. So musikana uyu ari kumutswa kuma 5 ita Jude chaita kuti amutswe kuma 5 manje haisi nyaya yekuvengwa chete, kuvengerwa kunzi wakuenda kuchechi futi, nokuti family yanga isikaenda kuchechi. Saka nhau yekuchechi yakaita kuti achimutswa kuma 5, nokuti already pasati paya nhau yekuchechi agara achimutswa kuma 7. Gamba munhau yekuchechi yaMwari iyoyo ndomune zvaMwari wacho, zvekuti dai ari mumwe aigona kuti da Mwari vandisirei. Shuwa pandatotanga kunamata time yekuzomutswa yacho yachinja yawese. Gamba God is making a way for him. I've come to tell you something. There is a time when you face drought or a famine. Wofungidzira kuti Mwari hakuna. But Elisha ari kuudza mukadzi weShunemu, move out of this land. God is calling for a famine in this place. Iroro vhangeri harito popular. Nokuti munhu wese ari musituation itaita breakthrough. But the real breakthrough you can get is when you get a real revelation of God in your situation. Nokuti there will come a time nokuti Daniel must be thrown into a lion's den. Whether he believes God or not, they must throw Daniel in a lion's den. Imomo mu lion's den ndo mune favor yake. Zvekuti Daniel paanobatwa achikandwa anenge aina Mwari achikandwa kudaro. But the situation iyoyo unogona kufungidzira kuti Mwari vamusiya. Amene wandiri kuparidzira pana ari kutofungidzira kuti mamiriro azvaita I need a breakthrough, Mwari vandisiya. Let me help you on this note. Jesu ari pamuchinjikwa anoti Eloi Eloi lama sabakatani, my God, why have you forsaken me? That is a deeper revelation you must understand. That's why even vanhu vaiva pedyo naye vakatadza kuinterpreta kuti zvinoreveka. If you read your scripture very well, ataura kudaro zanzi vamwe vakati ari kushedza eni. Language yaari kutaura iArabic yavanotaura mazuva ese, but to my surprise they failed to interpret it on that day. Why? Nokuti there is a mystery hidden. Ukanzwa Jesu akuti Mwari wangu mandisirei, it's a deeper revelation. Nokuti Mwari wacho haagoni kukusiya kana uri wake. Let me help you. Chinangwa chakaingwa na Jesu panyika ndechekuti akaparidza vhangeri oenda pamuchinjikwa, obva pamuchinjikwa oenda muguva, obuda muguva oenda ku right side of the Father. Ndo chinangwa chake. Saka iye kuenda pamuchinjikwa akaenda aina Mwari, akarovererwa aina Mwari, aine umwari hwakazara maari. As you know, a man is not able to kill God. Munhu haagoni kuuraya Mwari. Saka Jesu pane time yaakaita sekunga asiwa, iri time Mwari yaanga apindira pachinangwa chaakafambira. Nokuti Mwari vakaramba vaina Jesu pacross afe, anorovererwa 3 years afe, nokuti ana Mwari. Saka Mwari vakaita kunge vasuduruka paari. Destiny is now fulfilled. Saka iye paanoti my God, why have you forsaken me? He is not forsaken zvekusiwa, but pane kakusiwa kari kuita kunge sekunge kari kuitika, but kachirevei kumira kwa Mwari musituation yake.
Maybe you're not getting me. Let me download it in it. My God, why have you forsaken me? Zorevere kuti Jesu apanga asiwa kwete. But in those ari kurevere kuti mandisirei wongo. It's a revelation to a believer. There will come a time when you don't understand God is with you. Nokuti is a role model. Ndiye watinodzidza kubva kwaari. Saka kana iye akasvika pakuti Mwari wangu mandisirei. No picture yaunofanirwa kudzidza. Kuti there will come a time in life when you think God is not with you. But I've come to tell you, ungatadze kumuona, ungatadze kuona any sign, but he will neither leave you nor forsake you. Nokuti papa Jesu pari kuti my God, why have you forsaken me? Mwari chaita kuti vaite sekunge vasuduruka kuitira kuti shasha zvayakainga zviite. Nokuti vakaramba vainaye 3 years vachirovererwa hafi. Saka baba kana vachizoti yaakainga ndeyekuti afe vanombosuduruka. Kusuduruka kwawaita havana kusuduruka mupurpose, vasuduruka mukungova naye mupresence, but mupurpose is still available. Purpose ya Jesu ndeyekudeura ropa ofira vanhu pamuchinjikwa. Zvino Mwari vakaramba vainaye hazvigone, nokuti umwari huri maari haagone kufa. So that time will come to you when you don't understand it. Kuti ndichiri kunamata zviri serious here, Mwari vachiri kundinzwa here, inda zvinhu zvacho zvamira so. It's a revelation. God will neither leave you nor forsake you. He is so faithful. He will neither leave you nor forsake you. Anenge ainewe ungatadze kuzviona hako, but he is always present in purpose. That's why Mary and Martha, Jesu auya vakati dai manga muri pano hanzvadzi yedu hayaifa. Zvoita sekunge Jesu anga asipo. Kana uchiverengawo naturally anga asipo. But let me help you deeper. He was present in purpose because he knew the results and the reasons. Ari kwaanga ariko aitoziva kuti kufa kwaRazaro ndera ndichamumutsa. Vanhu vasingatende ndopa vachamukawo mukutenda. Ukazoverenga results after kumutswa kwaRazaro, zvanzi vanhu vazhinji vanga vakutenda muna Jesu nekuti vaiona Razaro. Saka Jesu akangoziva kuti Razaro ndikamumutsa ndamutsa imwe mhando yevanhu vanotenda. So kufa kwaRazaro haisi absence ya Jesu, ipresence yake mupurpose. Saka Mary na Martha ivo ndo vari absent pakuunderstanda purpose, but vari present mulife yaRazaro. Kureva kuti denga richidiscussa kuti kana waenda panyika apa pana Razaro apa, kana akarwara usadzoke, nokuti Jesu haana chaaigona kuita kana asina kunzwa kuna baba. Baba ndokubva ati kana Razaro shamwari yako yarwara, donza mamwe mazuva kana 2 days uriko, kana afa wozouya womumutsa. Kureva kuti Razaro achirwara Jesu ari kuzviziva, Razaro achifa Jesu ari kuzviziva, but paanouya onzi dai manga muri pano. Kureva kuti Mary and Martha havana understanding yekuti shasha yatiri kuti dai manga muri pano iri kuziva mamiriro enyaya ende nekwazvichaenda. Kureva kuti anga asipo spiritually ndi Mary and Martha panhau yepurpose sei Razaro afa. God is ever present pavanhu vake. He will neither leave you nor forsake you. Ungangotadza kuzviona nekuti mamiriro ezvinhu ari kukunyepera. Dai wewe hauna Mwari, dai una Mwari, dai sina kudai. Inzwa, people they will judge you. They are allowed to do it. They are people. Dai uchinamata chaizvo, dai unemba. Dai uchinamata chaizvo, dai uri pabasa, dai wakapromotwa. Zvese zvinotoronzi dai waita chakati, dai uchinamata, dai waane chakati. That's a lie. Haisi measure yekuti unonamata. All
although zviri zvinhu zvaunogona kuwana kunamata, but haisiriyo measure yekunzi unonamata. Nokuti inzwa, kune pfambi inemba yonzi dai wanamata wawanemba, kwasinganamata anayo anozonzi kudii. Nokuti kana vhangeri rekuti ukanamata unovanemba, kune mbavha inemba, mbavha chainoba inemba, iwa hauba hauna. Saka ukanzi namata unobva wawanemba. Saka ndikasangana neanemba iye achiba, auya handigone kumuti namata, kwangu muti chingosiya zvakaita. Ukatona todaro kuti pane pariri kupotseka kutsanangurwa musha. Nokuti the gospel, whether a man has or not, he needs God. Whether pane zvauinazvo kana kuti hauna, you need God in your life. Whether you are rich or poor, one thing you need is God in your life. So the Shunammite woman, apiwa instruction na Elijah, a prophet, kuti iwe chibva pano nemwana wako endai kunyika yevaFilistia for 7 years, and after 7 years come back. God has called a famine in this place, and in this famine, let me help you. Nzara yakauya for 7 years. 2 Kings chapter 8 from verse 1. Nzara yakauya for 7 years. Mukadzi weShunemi ari kunzi naElisha imbobuda muno, ndiye ane mwana akambofa. Elisha akauya akarara pamusoro pake. Mwana uyu kumuka kwaakaita, Bhaibheri rinoti akasiniza kana kuti kuhetsura 7 times ndokubva amuka. Right. Nzara iri kuuyawo futi for 7 years. Kureva kuti this type of famine already in a solution through the boy. Mukomana paakafa, Elisha akauya akarara pamusoro pemukomana. Mukomana akasiniza 7 times, but out of death ane simba raakawana akasiniza 7 times. Kureva kuti aiburitsa zvinouraya 7 times. Saka kureva kuti kune drought ichauya inoda kuuraya vanhu pa 7 years, but through this boy ndo pachabuda zvenyu zvinoraramisa. Nokuti uchaona kuti mukadzi uyu paakadzoka akatopiwa zvaasina kurima zvakawanikwa mu 7 years, iyo yambonzi drought. So ndinofara mukadzi uyu akateerera munhu waMwari achitaura ndokubva abuda. Haana kusiyana nemwana wake, vakaramba vari vese. Let me give you a picture of this little boy. On this case, mwana wake mukomana waaifamba naye. But in your case, murume waunofanirwa kufamba naye ndiJesu. And he is the reason for your recovery. He is the reason for a turnaround of your life. Kwete pastor, kwete bishop, kwete prophet, I'm preaching Jesus. Nokuti inzwa, dambudziko rataita mugeneration yedu. Jesu anenge ari kuenda kure gani wangu. Rega ndikuti, hakuna munhu anoita miracle, kuna Jesu anoita miracle mumunhu. Munhu anogona kushanda naMwari ozoregera, but Mwari kushanda harege. Munhu anogona kushanda naMwari akasvika pakuregera kushanda naMwari, but Mwari wacho kushanda harege. Saka choice ndeyako, kuzembera pane munhu achamira here kana kuti kuna Mwari anozviita nekusingaperi. The choice is yours. So the Shunammite woman, message apiwa, now she is moving out of the land. Ngati nguva iyoyo iriko yekuti there will come something life mako chekuti unotofungidzira kuti hazvina Mwari, zvinhu zvaoma, ndofunga pano I need a breakthrough. But during that time you are going to breakthrough. The real breakthrough you must get is a revelation. Why are you facing such a situation? Nokuti inzwa, vana veIsraeri pavakafesa Red Sea, sure they were in need of a breakthrough.
but I had too much in need to kill the Israelite soldiers. Oh, let me bring it better. Vana veIsraeri pavakafesa Red Sea, ichokwadi kuti vaida breakthrough to cross over, but aiva in need of a real breakthrough was God himself, how to kill the Israelites following. Kureva kuti vafesa dambudziko vana veIsraeri ranga risiri dambudziko ravo although vaisangana naro. Iri ndo raitova dambudziko revaIjipita nokuti pavakaedza kupinda ndo pavakapararira. Saka kuvana veIsraeri iri harisi dambudziko ravo, but they got to face it. Let me help you on this text. Vana veIsraeri kusvika paRed Sea vanotofanirwa kutoita kunge hazvichaita, but zvavo zvichaita. So there will come a time in life yekuti you will face things against you, but I've come to tell you, as long God is with you, He will make a way. Red Sea is a challenge kuvana veIsraeri. No, God has an answer for them. Idambudziko revaIjipita, but look at it now. Both of them, they got to face it. Whether Israel or Egyptian, they got to face the Red Sea. Saka kune mamwe ma situations auri kusangana nawo anotosangana kwaone vasingana mati, but yours are different through a revelation. Unogona kusvika pakushaya wotofanana nemunhu asinganamate, but your case nokuti unonamata, it's different. I want you to believe it. Zvauri kushayiwa nhasi, don't doubt kuti unonamata. Pray more to get a revelation while you are passing through that place. Imagine vana veIsraeri pavanofesa Red Sea, my Egyptian soldiers paari kuuya vanofesawo futi Red Sea, having the same problem, yet they worship God and others don't. Dambudziko ravari kusangana naro rakafanana, but imwe crew hainamata, imwe inonamata, but chiri common, they are all facing the Red Sea. So zvakatarisana newe mulife mako is not the real issue, but are you still worshiping God to make a way for you? Nokuti vanhu vachauya vachakujaja dhati mukadzi weshune marongedza akubuda, kune vanhu vakauya vanotaura zvine common sense kuti nhai maakubvirei nzvimbo yakanaka obva ati aiwa munhu wamwari ati kune drought ichauya, but kuti kune drought yauya ichauya. So the drought was not yet in the land, but the message about the drought was now in the land. Saka mukadzi uyo ari kufamba ndati kana uri spiritual alert, you are always ahead. Mukadzi uyo nyaya ari kufambira haisati yaitika, kureva kuti kufamba kwake it's a move of faith, nokuti there is no evidence on the ground. Even Noah kupinda kwaanoita muareka haasi kutiza mvura haisati yatombotanga, it's a move of faith. Mwari vati pinda, full stop. Whether the rains are coming or not, he is doing it according to obedience. Izvozvo Mwari anoda kuti zvionekwe mulife mako, nokuti inzwa, without faith you can't please God. Amen. And the faith yacho zvino haichada umboo hwezvinhu zviri munatural. Faith is the evidence of things not seen. Saka tiri kuudza Noah kuti pinda muareka, kutenda kuti mashoko ataurwa nemukuru aya inotonaya chete, kwete kuti yaakunaya, ichanaya nokuti ataura ndiye zvokwadi. Iyoyo dimension ndo inotarisirwa kumutendi wese to begin to take a move of faith. Bible over that without faith you can't please God. Without faith you can't please God. Ukaenda pane kumwe kutaura Bible over that kutenda kusina mabasa kwakafa. But now your faith, it goes a long way kusvika pa level ye action. Not faith ikasashika pa level ye action,
It's no longer faith. Bible that kutenda kusina mabasa kwa kafa. Kana ndingangoisa mu class yekuti a dead faith. Kulewa kuti kana richiti without faith you can't please God. Kulewa kuti pane zvinhu zvaunenge uchiita iwe. Zvaunenge uchiita to please God. Nokuti faith inotooneka. So if you want to please God, haisisiri nyaya muromo yemashoko. It goes to the level of what you do. So Noah paanonzi pinda mwareka aigona kubvunza kuti kumbopindirei kana yakupfuna ndopinda. Ngozi achiri kuda zvepanzi. But nokuti ari kuziva kuti ataura ye wandiri kuteerera. I'm not running away from any disaster because already I found favor in the eyes of the Lord. Let me help you on this note. Flood ichiuya panyika mtami ya Noah. Noah was still on the earth. Flood bayakawea. But guess what? He had already found favor against the flood coming. Kureva kuti zvichauya mu life yako. But already because of Jesus, you have found favor. But the favor ya Noah manje haisi favor yongonzowanirwa nyasha zvekuti mvura painona inenge ichikutakura. There is action involved to benefit from the favor. Noah anofanirwa kuvaka sekunge munhu asina kuitirwa favor to prove that I believe in your word. Nokuti vazhinji vedu we are under the favor of God but we are not experiencing any. Tiri pasi penyasha but patiri kuti tinongedzere kuti dziri kudai hapana. Chikonzero Noah paakawanirwa nyasha akavaka areka. Kudati kuvaka hakusiri koko kaita kuti awanirwa nyasha. Nyasha akadziwanirwa before kuvaka but kuvaka kuwirirana neakamuwanira nyasha. Kureva kuti haasi kuvaka nekuda kweflood, ari kuvaka nekuda kwekuti akawanirwa nyasha. Let me help you. Kana uchinamata Mwari, you are not moved by situations to worship God. You are moved by the love of God to worship God. Nokuti ma situations anodai so. Ukapushwa nekushaya kuti unamata. Ndopaunenge uchiona kuti zviri kunonoka. Mwari hanonoki, but zvinhu zvinogona kunonoka. Nokuti ndo zvakakusunda iwewe. Kuti namata, Mwari vakuitire namata. Satime yaunonamata kune vanhu vanouya kuti zvapapi. Chimburi wanamata zvapapi. So when you are not strong in the Lord, kune vanhu vachauya nemafacts ari correct on the ground. Kuti since wanamata haufa, wadi kusiya. Iwe wega ukatarisa shontonoti hapana. So you need to be strong in the Lord. Because if you are not strong in the Lord, the devil will bring evidence to accuse you and attack you. Kana kutenda, faith is the evidence of things not seen. Kureva kuti wakaipa akada kuataka faith, you bring the sin part, the real evidence on the ground. Let's say Bible. When I'm at home, you are youth. Ausati waenda kuchipatara kunoongorora kuti wapora here. Ongoona sekunge asati zvanyatsoita. Mashoko rati waporeswa. The symptoms will fight you. Kusvika palevel yokuti uchati zvemapastors zvekutedzera unofa. Ipapa pana Satan anouya kutichinja. He will bring evidence on the ground. But I've come to tell you, to be strong in the Lord, you don't move according to sight. For you to be strong in the Lord, you don't need to move according to sight. You must move according to faith. And faith is the evidence of things not seen. So the Shunammite woman, she didn't move out of the land. The famine is not yet in the place.
But because the word of the man of God has gone forth, she believes. That's why she's moving. Granted, though the real move of a true Christian, you move according to the word of the Lord. John chapter 6. Jesus had to feed down 5,000. Akatanga ni shoko nekuti vanhu ngavagare pasi. Haana kutanga nekuti chawanda garai. Akatanga nekuti garai. Tell the people to sit down. And izvo zviri pachena kuti baba pasina chekugarira. Nokuti zvanga zvaongororwa kunzi chiripo chishoma. But the Lord wants you to stay or to live in His word for Him to perform whatever you are waiting for. Taurira vanhu vagare pasi vadzidzi vari kudzwa. Saka pakudza vanhu 5,000 hapasi nyore. Nguva idzodzo kwakusina ma-PA system. Vanhu vaigona kunge vakasvika kutown house. Vaitopinda mukati mevanhu vachiudza vanhu gare pasi, gare pasi. Unoziva here kuti mukati mune shasha dzinobvunza. Tichigarirei? Pane zvauya here? Takati papa kana usiri munhu atumwa ari mashuwa pakuunderstanda zvawakatumirwa. Ndopa unotanga kuita matrix asiriwo. Nokuti kana watumwa kuzitaurira vanhu gara pasi, newe wauzive kuti wada kuita sei. But mumwe anotanga kuvhara kunyepera-nyepera vanhu vanhu. Mirai mone. Vanozvida kuita. Nevadzidzi vari kuudza vanhu kuti garai pasi, havasi kutomboziva kuti vada kuzviita sei. Nokuti hakuna kwaangambozviita. Mwari uyu anotoshamisa nyangwe nemapasta. Handina kumujaira ina hajairike. Anoshamisa. Hapasi pekuti Mwari akaita miracle. Nota mugariro. Kwandiri zvinotoshamisa. So vadzidzi vari kufamba muvanhu vachitaurira vanhu kuti garai pasi, garai pasi, garai pasi. Ndoya matumwa nayo message. Hapana kuwedzera, hapana kutapudza, garai pasi. Chanetsera vanhu vada kuita popular vanozowedzera manje. Garai pasi, mirai mone. Garai pasi, mirai mone. Garai pasi, mirai mone. Garai pasi, mone zvachaita. Ramatumwa naro tsve. Nenyumba musoro kuspicer. That's all. Nokudinzwa kuwedzera kunenge kwakanakira mushumiri kuti garai pane zvada kuita, but zvinenge zvatochinja concept yekugarira. Nokuti vanhu vari suppose kugara nokuti ati garai. Usundinzwa. Mushumiri akapinda mwana akati garai. Anochiwanza chingwa ichi, mirai mone. Vanhu vakutogarira miracle kwete weti. Zvoita sekunge zvakanaka kumushumiri kuti vanhu vagare, but zvakatoipa kuna Mwari wacho, nokuti vanhu havachagarira Mwari but zvavada kuita. Saka tonokuwedzera kune danger. Unochinza concept yefaith. Jesu chaari kuda kuona vanhu 5,000 vakagara chisina umbowanda ende vasina umboudzwa kuti chiri kuwanda. Why? Ndo zvinongoprova kuti now they believe in him. Asati aperforma, now they believe in him. Whether achaperforma or not, they are already on the ground. Izvozvo ndo zvinofadza Jehovha manje. Kuti asati akuitira zvaunokudzwa kuti achakuitira, you are already on the ground worshiping. Whether he does it or not, but you worship the Lord. Izvozvo zvega. Manje chazvinonakira kana vanhu vagara ndopa anoperforma. Magara zvenyu. Haazongoti suka enda down unoita sei. Matogara munenge matomudenga. Matogara zvenyu. Chinoona. Even kana nokuti nzwa. Noah paakapedza kuaka areka akapinda. Yanga yatogarantiye kuti mvura yakunaya. Nokuti nzwa. Timetable yekunaya kwemvura yanga isisiri kudenga. Yanga ina Noah. Nokuti Mwari vakati vaka kana wapedza mvura ichanaya. Wachiona kuti anoita kuti ina ndiani.
Vaka kana wapedza kuvaka mvura inoita sei? Saka kureva kuti iwe ukapedza mangwana inotanga rini? Ukapedza next year inotanga rini? Saka bvunza ari pasaidi pako kuti unopedza rini? Nokuti unokuti ndakamirira Mwari, Mwari vakatomirirawo iwe unopedza rini? Zvekudenga zvinodenhwa nezviri pasi. Elijah achinamata ataura shoko rekuti I can hear abundance of rain. Havana kutarisa kudenga. Although ataura word rekuti rain comes from above. Rain mvura inonaya hainayi ichibva pasi, inonaya ichibva kudenga. But munhu ati ndanzwa mvura zhinji, I can hear abundance of rain. He never looked up. Akatonopfugama akaisa musoro pasi. He was now dealing with the ground. That's why murume waaituma haana kumutuma unotarisa mudenga futi, towards the sea, checking on the ground. Nokuti what is happening on the ground ndo chichaactivate what you are waiting for from above. Zvakuti pese paunoti ndakamirira Mwari, God is good all the time God is good. Hapana time Mwari anoti ino yandichagona manje swandizvigona. Vachaita kuti vasakuitire manje so hatisi kwavari, chiri kwauri, chiri kwandiri. Iwe uri muprofita walife yako, you know yourself better. Haise kumiswa hapo baba takuona imadai hauna kudaro here. Bisati ndakuona hauna kudaro. Asi zvekubatwa izvi nemuprofita nezvekusecha life yako. You are the ground that determines whether the rains are coming or not. That's what happened at the airport. Ndege haigone kumara kana muranwe mune imwe. No matter how special the plane yakatakura madelegates, maybe vari kuya kuSADC mapresident ndege yese, but nokuti muranwe mune kandege karimo kari empty, madelegates anoudzwa kunzi mbotenderera. Ipo pasina kuti aonere kuti vanhu vanokosha kandege akana chinhu mukatraya kuuya zvakwa munourayiwa nezvisina basa. Regai timbobvisa zvisina basa zvine basa zvionesa. So at times what you are waiting for kuti Mwari vaite mulife mako, the secret is you, not God. God is able to do exceedingly abundantly more than what you can think or imagine. He is able to do it, but the limitation yake kune waari kuda kuitira. And you know kuti tese wakare Harare we are connected to lake ndokunobva mvura yedu, but tikaenda kumba kwemumwe nemumwe pano tinowana mvura yakati ine uwandu wakasiyana, but tiri connected to lake. Kwemumwe izvozvo hakuna mvura. Mumwe ndiane 5 liters, mumwe ane madrum, mumwe ane tank. Secret ndei haisi yekuti wakakonekutenda ine kuteerera vhangeri mazvita ine Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha mazvita